ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dzikuritsa kuti kwatikuita kudai pane nyaya inosirisa yavamwe mai vabuda asi mai avandikura nhema. Chiito chavari kuita chinhu chinokadza pakuti vabatiwa. Handisi kuti zvikepesi zvevanesi zvezviya vazviwanepi uye negamendi iro rokuti hanzi vanoita kunge mukoti vari wanepi kuti vange vachipinda ndofunga pachipatara here. That's what I gathered. Vatora kupinda pepe ndokuba mwana asi vazobatiwa. Saka meaning kuti zvinhu zvakaita sezvizvi ndo pamwe panonzi pamwana ashaika pamwe assumption. Because ndofunga kuti alright zvikanzi mwana abiwa pachipatara kana kuti sezvaitika izvozvo. Saka report inozopuwa kumunhu uya anenge abatsirwa ndeyekuti kudii. Ona manje. So ivo vatozvitaura kuti hanzi isusu tinotora vana toenda navo kuSouth Africa. Saka patinozodaiwo so kuSouth Africa kweke ndozobaya mwana waya jekiseni rekuti afe todi totendwa magombe. Ha! Maibebe ndikavati nichimwoyo. Saka kuti munhu aita magatsi aya. This means kuti it's not your first time. Vanga vagara vachizviita kuti nhasi ndo pavazobatiwa. Asi vaipedza kudaro kuti hanzi asanda ane kombi chazotengerwa nevamwe vangu vakadai vanitori kushe kwenyika. Asi zveshuwa kana kutorwa kana kunyasa kuongorwa zvabatwa kuti shuwa vanhu havaripi ende vari kusvika for how long. Uchiti mumwe munhu zvikwadi atakure pamberi pake for 9 months. After 9 months iwe ndoenda kundotora mwana iye woita zvokundochekeresa kuSouth Africa kuti upuwe chikombi. Why are you not also thinking about the other lady wachoni watorwa mwana uyu? Mwana manje ndashamisika kuti nezvivindi zvavo mai vavo ngati hamini nokuti why. Tobva potoenda pamabattling hip hop ari kunetsa aya. Zvikona Hurricane apinda ari kutaura. Vanhu vehip hop vanoimba vachitaura. Vapedzawo apa vanhu vangwa kuti zvamwari chaizvo. Mufanira kuziva kuti chikomana Enzo ari kupisa because he is the one who started all this. Now munhu wese ane commotion. Vanhu vese vakuita mhepo vavo vachasei vachiimba. Enzo started. Vanhu vese anosanganisa chikomana Holiday yeye uyu. Ndoka chikomana Holiday ndonasa kuti pamwe ndosaka futi munhu wamwari chavhanga kuti hasha dzake dzanga dzapigwa kuti ari vandiregerere and it's a big disclaimer. Ndo maonera ndanda kusha kuti ko chiki dzabve kune munhu wamwari. Ukanzi mimi mina sinatendi kuti zvinadindira pamwe ndinatokanganisiwa pamwe asiri yakutaurwa asi kunzi muita zvimabha zvokuti munhu ungoitisa vanhu I don't know. Saka kudai ibha rakaimbwa richidirect kuna Enzo then vamwe vandisingasivani wani vari kungouyawo vachiita mabhazi avo vana guyo akapinzwa mumakati memabhazi imomo tikabvawo comic pastor ndobva vauya ndobva vapinzwawo chi mudhiso wavo vakapinza vanasikana vanakiki vaya vese ndikati vakomana inga kuhip hop kunakidza especially kumainstagram avenues ndo kurikurira for the meantime kurikurira kwete zvekuseka kufacebook asana sasa kuinstagram zviri kupengesa kurikurira zvokurira kuti nki ndo zvazviri kuita izvizvi. Saka ndo zvaranga ndangoya zvangu nazvo mukati mevhidhiyo yangu asi singakangani kuti pane murume uya anonzi akazvisungirira nekuda kwokuti mudzimai waifambidzana naye anova zvakaranga ari mudzimai munhu anova zvakaranga ari mai vakuru kwaari singamboiti ndofunga neage inopfuura kuita 10 years vakanga vachifambidzana asi havana kufarira nekuti sei nekurambirwa kwakasiyana nomudzimai uyu. Saka wakasvika pakutora upenyu hwake. Zvinhu zvinongogwadza zvakaitwa muManicaland. Ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.